unoona sei imbotipa kunaka nekuipa kwesocial media? Ngatimbotangai nemaipiro. Zvakaipira social media ndezvekuti panotaurwa nyaya tomboti pamusoro pangu pataurika nyaya ini ndiri munhu anozikanwa nyaya yacho ndeyekunyepa. Kune vamwe vekuti vakatongona nyaya yekuti zvanzi Japrez aita zvakati paunkelati ati zvakati kwaari ichokwadi kwaari iye haambomira kunzwa kuti ishuwo here kana kuti chii kutosvika muridzi wachino nyaya ataroti aiwa zvinhu zvakafamba so haukwanisi kunzwa mativi ese nekuti muridzi wenyaya hapana zvatataura. Pakonyorwa kunzi Freeman aita zvakati nekuti ini ndine nyaya dzandakatombobvunzwa pamazuva apfuura ndichinzi waita tsaona hanzi wakwari kutonzi wafa kanenge ka 2-3 madati aiwa inyaya dzechi ndofunga takafa nguva imwe chete nokuti ndakatombonzwawo ndafa yemanyepo. amwe munhu akazonditextira pawhatsapp ndakapindura ngose kuseka kumukoma hanzi mafa ndakati handafa hangu ndiri whatsapp yangu ndiri kuno zvangu okay zvoti yakazoti